Papa, uyu mwana ane problem iyi? Anorasika njere. Bongo. Zvakatanga rini? Zvakatangira kubasa kwake ndokwa zvakatangira. Okay. Ichi chinechiitika mukomana? Ndichingonzwa musoro kutema nemabva angu chikuita ngo ndakatakura chimwe chinhu chinorema. Handizozivi zvichiitika kumberi. Okay. But imimi mwana uyu anokurova eka imi? Zvakanyanya. Zvotoda kutondibrekera zvinhu mamachines angu maaini anorovera pasi zvakawandisa zvatodhemenjeka mushopu mangu. Okay. But mai vakahavaroiwa? Mai vakavatomboabata kana vakatomutsura dzinonga anotonzwisisa. Asi imimi ndimunongodifingwa chete? Zvokutoti pakaipa baba. Now listen to this now. Ndoda kuti Mwari akusunungurei because ndakakutarisai kudai baba. Ndiri kuoneswa inini mwana uyu mhepo yacho kana yakamubata imimi ndimi mhandu. Zvechokwadi. Asi izvozvi zvinoita kunge zviri nani kana zvakadai. Zvinomboita zvichisumuka zvichidzikira. Saka tendai Mwari kana agona kuuya muimba yaMwari nemi kudai. Ichocho ndo sign yekutanga yamunofanira kutenda nayo denga. Ndosaka ndiri panzvimbo ino prophet ndoda kubatsirwa nemi. Now, zvinondoda kuti ndikubatsirei ndikuonesei kuti why mwana ari kutenderera musoro. Nokuti inini ndaoneswa ini pabasa renyu rekusona iroro rinova randakusimudzirai. Ndo randaona rakonzeresa zvatiri kutaura nezvazvo. You understand? Nokuti inini ndiri kuoneswa paine nguva yamakaenda kun'anga ndokunopiwa mudzi wamakapiwa, asi mudzi uyu makanzi munofanira kunouisa pasi mobva manokwidibira nehari, asi muchizviitira kwamunosonera kuti zvifambe. Hongu. Now, kamakapiwa mushonga iwoyo makanga mapiwa muko kunzi ufanire kuzoonekwa nevanhu, asi pane musi wamakazongonoushaya. Zvechokwadi ndakazopinda mushopu ndikaona matsvairwa mudzimai wangu ndiye akanga atsvaira imomo. Saka ndiye akaenda kunobata ipapo. Saka zvinhu zvangu zvakabva zvatangisa kupidiguka ende zvomwana achibva atanga kurwara. Ende zvakatozofonerwa kubasa kwake kuti mwana wenyu arwara kuno. Kana munhu achibvuma kuti zvaakabata ndo zviri kukonzeresa mwana, vanodhiserva kuti mwana wavapore. Nokuti ipapo ndo pandiri kuona kuti wai mwana uyu achiita unge ari kunonetsa nemasinganetsa naamai zviri kukonzereswa nemishonga ipi iyoyo. Simudza maoko mukomana. Namata mashoro mangu ite Mwari. Mwari. Handidi kutemwa nemusoro. Handidi kutemwa nemusoro. Kana kurwara futi. Kana kurwara futi. Ngazvipere zvese nhasi. Ngazvipere zvese nhasi. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Amen. Amen. You are free now. Zvanaka. Prophet. Apana chacha karira pano kamto. Are you ready to dance now? Mutare Revival Night and Prophet T Freddy yauya. Goodness and Mercy Ministries inokudzirai Mutare Revival Night musiwe Friday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze neCivic Center Mutare CBD. Mukana wama one-on-one nemunhu waMwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.